2 cents dzangu pamwana akati say week now can you just send us buses ari ku Cape Town ari stuck. Handisi kutsura iyeye mwana iyeye ndiri kutsura nemimese panapa. Sweetheart zvinonzi say week now can you please kana kuti say week now kana muine mari tachikumbirawo mutisenderawo mabhazi tokumbirawo say week now tatambudzika. Pakukumbira zvidzorei. Kune vanhu vakawanda vanoti hama dzavo dziri richika vanotodzona kunge dzine chikwereti navo. No, these people doesn't owe you. Same na say week now havati owe semhuri yeZimbabwe. Vanoita zvinhu zvavada imari yavo panguva yavada. Kutori nevamwe vanhu vekuti kana vana vehama yake iri rich vachienda boarding vake vachibhadharirwa nehama iyo iri rich paday school so zvanzi vake vana vanotoenda boarding. Sweetheart munhu iyeye haasi kukuowa ari kutokuitira favor yekutokubetsera kutoti vaende futi paday pavari kuenda. Kune vamwe vanhu vane hama dziri rich ende vanhu hama dziri rich dzinotogara dzichikomplaina kuti you guys you feel like it's a must kuti mubetserwe nadzo. No, it doesn't work like that. Imari dzavo iwo pauri kuzvara vana vako vazvare uine plani noti kutemba hama yako iri rich. No, it doesn't work like that. Hama iri rich ikatadza kubetsera vana vako ivava wototsamwa kuti hanzi haasi kutibatsira. No guys, it doesn't work like that. Munhu ane mari yake anoita zvanoda nemari yake panguva yaada kana akasada kukubatsira ndiye imari yake. Ngatidzidzei kukumbira zvakanaka uye tobva tadzidza kuti vanhu vari rich ava mari dzavo hadzisi mari dzedu. They don't owe us kutibetsera isusu. Vanotibetsera nenguva yavada. Haisi nyaya yemwana yeye chete but it happens kuti vanhu vane hama dziri rich vanotoona kunge hama idzodzo dzinokuowa. They don't owe you anything sweetheart. Say week now havati owe. Vanoita zvinhu takumbira nemoyo wavo. Takumbirawo mune zvakanaka. Kwaka kakafa kakapeta maoko asi kakafa kachirowa. Pazota purwa pedzinodonha here. Pedzoto pazoda mapapuro. Azvidzakala. Munozibata sei chirinzi? Dzobatwa nemaneti. Mambure. Koma kadzishevhere musoro mazuda ure. Sehovi. Tototapura. Utapura musoro wacho? Musoro unodyiwa here? Akambodzidza nemunhu anenge ane kamusoro kakadai so. Azvaro. Mipiri yako haisi kugara paikanaka. Ndoruma. Ndikaruma iri kubva yavavisa steering. Novoruma makadiki. Chandidaro chandiurayisa nemhiripiri. Kondikabvira ururimi. Pandiri wari nekupeta kwaita shiri dzimaoko idzi. Hadzinotaurayo. Uchanga kuimba mabanana. Mabanana dzamudungu. Hakwete. Hakwete. Takafa dziri wari dzishiri idzi. Kwena 16 years usingendo chikoro. Man tana mari. Man tana mari. Hana mari. Wagumira phone. Grade 6. Ngakala. Magora mahana? Ne 16. Wagumira grade 6 uni makuru mangapo. Ngane 15. Ngani? Niger. Akakana musoro. Bakadi. Nongo kutatichika. Asi makata yopfura nefuti. Nongo atsikirwa nespoon. Indikula musoro yangu akashevwa pano iyi. Ndipe musoro wangu. Unoda kudzokera. Saka nogara upiwa. Ndagara padhuze nepabooster. Sada kudzokera chikoro. Unogara nani? Ndagara namai. Kodhedhi waro? Akasheka. Mai vako vari kubisasa? Ari kumba. Kure? Kure. Kwaari zvinezvi nekwetiri kwakasiyana. Kwakasiyana. Vari kupiwa? Vona ari Betna. Mai vako? Unogara nani? Muri vangani mumbai? 7. Vana vamai vako? Saka ndipana ari kuenda kuchikoro? Vamwe ndakapedza. Vari kuitei? Vaona vari kwamutare. Vari kwamutare. Vari kuenda kubasa? Saka vari kutadza kubhadharira sei? Amene anokotokwa zvakaoma. Zvakaoma. Une foni herewo? Hazviri nano. Une foni herewo? Hauna foni? Kumama? Havana foni? Saka ndikadzoka panapa ndokuwana panapa? Ndopa pauno aselera panapa? Ndongoti ndoda kuona naicho? Ndikuwana? Saka hapana kana ane foni kana neighbor? Vane foni vesheka.
Vari vakabuda. Vakabuda. Uchazodzoka ndokutsvaga. Unganikanganwa. Ha? Unganikanganwa here kana ndikazodzoka ndokutsvaga? Haunikanganwa. Vari ndichadzoka ndokutsvaga. Alright. Alright. Iribo waita basa. Wapo mari yako? Yakwana? Oh. Alright. Ibu neje baba. Alright. Kasi na ano doon ang tingin